Maswera sei? Taswera, maswera sei? Taswera. Toda kuti womutudzoka nezviri kuitika muno munyika nenyaya yekukwira kukwira kwezvinhu, maprices mashopu, ma ma ma, ma, ma rates acho ari kungokwira. Munozvionawo sei? Ah, ndingoti zvinhu zvakagara zvakatokanganisika kubva pekutanga. Eh. Dai havo Zodwa akauya. Eh, saka ndoti Zodwa dai akauya pamwe zvichida kana zvaigona kubatsira. Because vanhu vazhinji vakatsamwa saka I think izvo zvinogona kucontribute. O saka imi muri kutaura kuti kusauya kwaZodwa ndo kuri kuita kuti zvinhu zvikwire here mukoma mavo? Eya, zvinhu zvinotsamwa, zvinhu zvinokwira, zvimwe zvinhu zvemashopu hazvidi izvozvo. Wo. Eh, plus chimwe chinhu chinogona kudaro futi ka. Eh, Gucci. Vanhu vari kunyanya kupfeka Gucci. Yenyuchi, Gucci yeApple, Gucci yechiyawandisa. So ha, izvo zvinhu zvinokwanisa futi kuwedzera kuti zvinhu zvikwire munyika. Zvinhu zvinotsamwa nekuti nyuchi iri paGucci iya iya haisi diki. It's a very big nyuchi. Zvekuti zvinhu mashopu zvinotokwira. Plus chimwe chinhu ndingoti kune vamwe vanhu vari kunze uku ngatisanyanye kuchinja chinja mastatus kunyanya tumavhidhiyo aya anokonzeresa futi kuti zvinhu zvikwire. Saka ndingoti izvozvozvo vanhu ngatisanyanye kuita chinhu kana iri Gucci ka ngazviite zvishoma kwete kuti munhu wese ane Gucci. Munhu izvo zvinhu zvemashopu hazvidi, zvinhu zvemashopu hazvidi izvozvo, zvinokwira maprice acho. Anobva atokwira. Ah, alright. Ama vanzwira mukoma mao vari kutaura kuti Gucci iri kukonzeresa kukwira kwezvinhu, kusauya kwaZodwa.